Wanga uri musi weFriday tichitotsvaga huni tiine vana. Vana ndopakati vakati a ah, pane kakutu. Kakutu aka mheno chakakatakura. Ndicha ndati chii chakakatakura? Karove. Ndobva akarova ndobva akadonhedza kachi changa chakatakurwa chii. Ndobva ndatobva pagarden ndichienda pane chinhu ichocho. Ndobva ndatsimudza nechimuti ndobva ndanoisa nechepamhiya. Saka pandakanogadzika pasi kajusi kaibudisa hwema humwe husingaiti. Ndobva ndatodzoka ndagara nevana ndichiti ngatitemei huni nhasi chishanu ndoda kuenda kupi handisi kuenda kumasowe ndiri kudiwa kuharare kumuchato ndobva vanditi zvoni orit mama ngatiteme saka ndakagara ndakati ah, chii kaguta aka kambochiwana kupi chinhu ichi kunoku kumaraini kunoku kana kumhiro hakuna munhu anopfeka chipi kanhu kemwana mudiki ndobva ndazoenda kuna bamukuru ndati bamukuru kakuti kenyu kakapfeka chi kakabata kajuzi kajuzi aka kari kunhuwa zvisingaiti hakuzi kuti kari kubva here kakavigwa chi mwana kupi kurukova ndobva wanditi a ah, kuti kudaro amainini ndakati akajuzi kari kunhuwa zvakanyanya ndobva tangosiya zvakaita sei ndobva ndati saka bamukuru todii nenhau iyi kwanga kusingade kunotariswa here saka ndanga ndaona baba pano nemukadzi wavo vari kutokwidza kupi kumusoro ndobva baba vakati aiwa kunoda vanoda kuziviswa kunotariswa kuti kwakamira sei ndobva ndatokwidza ndatevera pamba pandikavasvikira vakasvika vakuto vakabva vangogara nguva diki ndobva vabuda saka ini ndobva ndazosara ndichibvunza chii ndakutaura naamai vanga vari ipapo amai vangu vari ipapo ndobva vati ah zvinogona regai tivashedze Ndakati ah mukadzi anobatikana kana zviri izvozvo. Dai tatanga taudza chi ari murume ari wega. Saka vakabva vatosvika kumba kwavaisvika. Ndobva tazotuma mwana kunosheedza tichisheedza mukomana waipapo naiyo pana muridzi wemwana. Ndobva vasheedzwa. Vasheedzwa kudaro vakabva vakatomboita nguva vasati vauya. Mwana uyu ndobva ndati ah ngaadzokere futi. Ini ndoda kuenda kupi kuHarare vanhu vandiri kuenda navo vanoita sei vanondisiya. Ndobva mwana uya adzokera kechituwo zvikanzi avatoda kupedza kuturika fodya. Inini ndakatozonge ndasumuka ndakuti ndakukwidza kupi ikoko. Saka vasvika ndikava ndati ah madzibaba ndoda kubatwa pamusoro. Handi pane mudare here nemusondosi. Ndobva ndatosuduruka nawo ndobva tataura chi ndataura ndikati ah pane zvandaona kupi kugadheni kwangu zvaya zvakatakurwa nekambwa. Inini kana akandazobata saka muridzo pano wacho anga akatonetwo ndobva ndatoti ah alright inini zvandoda kubuda chihandei e, kana imi muchizosara muchinotarisa mozonotarisa handei nokuti kambwa kazodzoka futi kachikamba homa wakuda chi wakuda kajusi ndobva vanditi zvoni ah alright iye anga atomboti aya enda ina tafidza tafidza ndobva ati akwete ndotoenda newe saka ndobva takutonanga kupi kwandaona kajusi ndobva ati ah no ngatitange tanotarisa kupi kwakaradzikwa mwana ndofunga takava tadungamidzana tichienda ini ndandotori kumashure shure ndobva vanosvika ini ndiri pakadistance ndakati pari sei ndobva vanditi zvoni ah pakafukurwa ndichandati hoo chiyandi tinoona kupi kukajusi tikava tasvika kajusi keke ndobva takashaya ndakati pamwe imbwa yawo yakaita sei yakatakura ndobva taenda kwevaridzi vekambwa tikanotarisa tikashaya ndikati kambwa kanombouya kumba kwangu ndobva tanotarisa futi ndobva taita sei ndobva tashaya ndobva tatombotenderera ndobva tashaya ndomaonero nemaziviro andikaita andikazviita asi mukanga mune ruzivo here pamakaona juzi yoruti makabva maziva kuti ndiri mwana wevava aiwa ipapo ndanga ndisina ruzivo kahwema nekutakurwa nembwa kunhuwa ikoko ndokwaka ndikati ah, kwakari kubva nakubhosi Pane kagarden kangu pacho pakasango nekwakaibva kwacho ndozvandakangoti ah, kwakavigwa mwana mucheche kana akabva kupi panharaunda yemumhiri umu hapana kune chi pane uyu zvekutoti kana parufu ndasinotombouyo kana pana pandatombouya kana kuti nditoziva kuti zvakamira sei hapana chandaita sei chandaitoziva asi pandakazoenda pana amai vavo ndovakandichiti kajuzi chichi zvikanzi aiwa juzi ramukutaura iroro ndorakatovigwa mwana akaita sei akapfeka saka ndozvakatozoti pasimba rokuita sei rokuzonzi ava vashedzo imbwa yanga yakakura zvakadii yanga yakatakura nekuti ndimakaiona imbwa yacho yanga yakakura zvakadii kaa kadiki kakatongodai kadiki zvisingaiti kadiki asi panganga pane murefu Inini kajuice aka pakakadonhedzwa nembwa ndakakasimudza ndichinokaisa ndinokuratidza nepandakanokaisa nekamuti kacho ndofunga vanhu ndakatovaita se ndakavaratidza saka kajuice aka ndakaisa ipapo Tazodzoka isusu taku ndichiti hande munoona pane kajuzi. Kajuzi ndopatikabva taita sei? Takashaya. Vanhu ndobva vatombotsvaga tsvaga. Kajuzi ndobva kaita sei? Ndobva kashaika. Aiwa avo baba kuti vakakaona nezuro. Kakatakurwa futi nekakuti kako. Ndofunga pane panga kakaviga here? Handisi. Vakazouya kwamuri vachikutaura kuti kakuti kaenda zvakawana kana juzi. Baba. A inini ndini nekutonzwa nevanhu vachitaura nezvazvo ini ndobva ndatomboramba ndikati aiwa akana kumboita sei akana kuwanika saka ndopandikanobvunza baba vachitoti e hama inini ndanchida kutouya kuti ndiite sei ndikuudzei kuti kajusi kaye ndaita sei ndakawana saka inini handina hangu kurika kuti ndizonoona kana kuti ndiri handambozviona a ini ndikasvika padistance ndofunga pana pane apo vakasvika ndiye muridzi wemwana nemadzibaba biyake e ndaitoona handina kuona zvangu kwakafukurwa kwaingooneka chi indirana nechekuseri nezvanga zviri panze ndakatoita sezvangu ndakazviona.